Pane nyaya inorwadza yakaitika kwaMutoko apo mumwe murume wechidiki akarohwa zvakaipisisa nababa vake uye nasekuru vake mushure mekusungirirwa pamuti achinzi aba nyama nebhachi. Izvo zvakazoita kuti afe zvinosiririsa. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti vhidhiyo rino risvike kure uko kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Munyaya inorwadza yemumusha wenyerenyere kwaMutoko, mumwe mukomana ane makore 20 okuberekwa akarasikirwa neupenyu hwake mushure mekurohwa zvakaipisisa nababa vake uye nasekuru kana kuti anko vake munun'una wababa vake. Vebepanhau reH Metro vanoti nyaya yakatanga apo mujaya uyo akabatwa achiba nyama nebhachi. So mukutsamwa kukuru baba vake nasekuru vake vakamusungirira pamuti ndokumurova, akakuvara zvakaipisisa zvokuti akasvika pakufira ipapo pamuti uyu. Akutenda tamurwa taona kuti tingomusiya achidaro achiba zvinhu tichinyara achiba zvinhu tichinyara hatifaniri ba kuti kana taona mwana asvika pamba totoita hondo yokuiga zvinhu chiti kwaiyo inenge isiri tsika yakanaka ba. Plus Bible rinotaura kuti roedzera mwana nzira yaanofanira kufamba nayo asazoikanganwe. Kunyange zvazvo mashoko chaiwo pamusoro pemukomana uyu, baba vake nabamunini vake ava ari mashoma mumishumo, chiitiko ichi chinojekesa nyaya dzakakura muZimbabwe dzakaita seurombo nedesperation. Izvo dzimwe nguva zvinogona kuita kuti vanhu vaite zviito zvekuma-extreme. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.